Chinonetsera politics dzemuZimbabwe ndechekuti kune vamwe vanhu vanozongobudikira dzimwe ngwambi dzinongouya nguva dzakaenda. Now word in the street pari kutenderera pane murume wanetsa ari kunzi Mutinhiri ari kunetsa zvisingaite, ari kungotaurwa nezvake and asi kuziva kuti ari kubva nekupi. Isu inoziva kuna vamwe vanhu kuti hatitovade, kuna vanhu kuti hatina kutombovajaira. So mbobuda chinzi zoni muhadhi ari kubviswa pakabhaiswa iye Mutinhiri, hatisi kuziva kuti anga ari pai murume but kungobudikira. Muri yeZimbabwe ndatouya and I am back kunge musana kana ndatinge ndatoya kudai so ndinge ndine zvimajoka zvekuti tese tingoonesa zviri kuitika. So the most important thing uchizoona kana ndichinge ndasvika pana panofanira kubaka moto. Saka kana uchinge watosvikawo futi tasangana nguva inei uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU PF yacho iboikane. Right, ngavaboikane varume vavo zvisingaite. So nyaya yandiri kuona mumastreets panapa iri kutendererei pari kunzi General Ambrose Mutinhiri, a commander who commanded Zipra Commander Defense Forces, General Philip Valerio Sibanda, is now coming on the presidium after several years of grooming by a spy, Vladimir Putin, in Moscow, Russia. Zimbabwe is now in the hands of the Karanga people. Quote close. Close. Politics of Zimbabwe. BP makada kuzvitedzera. But by the way, this is just the rumor. I don't know kuti zviri kubva nekupi zvese zviri kutaurwa izvi. It was inini pandatanga kuongorora mastreets pese, even George Charamba atozviramba kati no, there's no such a thing. Asi manje tarisa kumapindira vari kuita parunzi vakomana vacho ndo vakuda kunoningirira. Most of the times mataura nyaya idzi inandidzirambe because anenge atanga kuuya nadzo ndiani dzinenge dzine kamitikire kadzinoda kuitika. But ende skill rimwe rinorohwa na President Mnangagwa netimu ravo, the way yavanoita intelligence dzavo, vanoti kana vaudaita chinhu vanouya votanga kutestisa yavonzwa kuti muchati chimi chakati chadai so chine mabudisiro achinoitwa nyaya yacho motanga kuti nikazvita obva vanoti iyi nyaya inogona kunetsa but zvinoitera apa. Alright, because pane plan B 4 vanhu vanenge vakatoiswa kutonzi tikapotsa kuisa nhingi kana muri kudzinga tagwire tichaisa nhingi kana mukapotsa nhingi tichaisa nhingi, inenge iri line up yevanhu so kuti imi munoona kutoshamisika kuti zviri kunyatsofamba sei. But ina hango handisipa kuti chii, ndiri kungotaura kuti situation iri kuti kuZimbabwe iri kupisa. Ende kana dzimwe nyaya idzi kana muchinge makuda kudziningirira nadzo stereke musanye patave pezvino musanyorotomoka. Ndinoona mumwe vanhu vazhinji especially imimi vapanda vamwe vari muZANU PF dzungu itai shoma so because mangwana unongomuka bvunza anakudza ichipanga unongomuka mangwana pakatochinja zvinhu ukatotadza kunzwisisa kuti zvanyatsofamba sei, chii chanyatsoitika ipapa. Because mamwe mafesi akubudikira apa politics that I think takasatadzinzwa iko zvinezvi yakusvika nguva yekuti muchanyatsonzwa chinonzi politics chacho chii. I think ndatopedza ndoda kuwanza nyaya ndoda kuwanza munamato richipora panapa. Ndine something chandoda kuseda kuti muteerere. But before I do that, kana uri muSouth Africa uchido registerwa company vovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, Bata Education Research ya ON is the only one anozviita nokuregistera company kuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. And aunide kuenda kwaari iwewe chaunongoita kungofona chete panhamba idzi obva akuitira ari kwaari koko uri kwauri koko wobva wazongoita sei wosenderwa zvinhu zvako zvodzoka kwauri on your doorstep padoo pako chaipo unoona zvadzoka zvabva zvaita sei zvotopera. Conduct him, he is reliable, affordable. Ukaona ndasimbisa zvinhu chinenge chiri chacho munoziva kuti inini handisimbise zvinhu zvisiri legit, ndosimbisa munhu ari kuitira vanhu zvinhu chaizvo. And you know that's why muchiona kuti Education Research Sahwera Mukuru, one of the best company panyaya dzekubatsira vanhu pane zvinhu izvozvo. And haumbofema karegreta, musambofema kaachikira kure zvenyu. Torai nhamba dzake, taurai naye, bvunzai chero maprice acho munzwe zvakamira sei, tanga kutobudgeta because it's cheap. Price ina handikwanisa kukuudzai panapa because munoswera makungomufonera akatozotadza kurara kana kuita zvimwe zvinhu makungotaura kuti wadi manzwa kaprice kacho kadiki. Saka garai mambata pane nhamba dzake dzendakuisirai ende sarai makateerera audio ndoda kuti munzwe mozondiudzawo zvamuri kufunga kana muchinge mapedza kunzwa in the comment section. Kulen kurise inzwa mwana wamai dambudziko rinesu isusu maZimbabwena pane pekuti hatishandisi pfungwa dzedu zvakazara zvakakwana shapu tongowawata seuyo anonzi bachinogure anenguva ngorashika so ngorashika nyaya so ngobvochoka so zvinhu zvese zvauri kutaura vachitukana vachididi haisiyo solution.
haisiyo revolution, hazvisiso zvinoita kuti nyika igadzirike iende mberi, hazvisiriso zvinoita kuti Mnangagwa abve. Pari kudiwa solution yevana veZimbabwe kuti todii nenhau yerevolution kuti tienderere mberi, nekuti tikasatoshinga sevana veZimbabwe ka sezvaunogara uchitaura ka vana veZimbabwe akazvidhanana zvanhu, especially timu rangu riri muSouth Africa munoma social media wakazoziwa wakura ka itori dambudziko guru risingatoperi. Chavanogona kutuka nekushora watungamiriso, kushora nekutuka. Dai vambomira zvekutuka nekushora izvi, vanhu vaisa musoro pamwe chete. Tasei zviri kuitika munyika muno. Vamwe vacho wachazotambura wakuzoda vamwe vanhu kuti wavabatsire, asi wachituka wachitaura zvisina basa pasocial media panapa. ZANU-PF haitombodi tsitsi, haichitomboda zvese zvatiri kuita izvi. Ende wari kufamba nerevolution wakuru wedu vari mberi, please musafugure hapwa zvakanyanya. Mukati metiri kufamba mukati medu mune nhunzva dzirimo, arimo matatya, arimo matavi anongojamba nepasina gomba, so chingojamba. Tasei zvinotaurwa nero rinonzi gambagura chena musoro nekuzasi, rinongobvochomoka kutaura zvisina kana basa rese. Kana vamweni vanoteerera zvinhu zvisina kana basa rese zvinotaurwa naGambagwe, handiteerere zvisina basa ini. Gambagwe it's useless, anongoti zimusoro nenge mbudzi yabikwa nenyanga. Hapana chinombozikanwa. Munhu asinganyari munhu mukuru akakura kudaro anoswera achitaura zvinhu zvisina kana basa rese. Suro ndizura ndataura zvana Ezra Njamisa, anomudi advocate Nelson Njamisa. Job Skara chaiye akagarira mujeri naUipi, imhosva yenga apara yakagarirwa naJob Skara mujeri. Kungomirira kwakaita mwana wekwaAla akapondwa neZANU-PF, wese wakauraya weZANU-PF ndopa akasungwa, wakaponda blessing ari pamwe akatobuda hapana rumbozowa nezvake. Handiti Scott Sakopwanya anakura bishop wekumabvuku akasungwa, zvinhu zviri obvious zvakaodzikanwa nenyika yese nepasi rose, akasungwa. Munoda kuti Chamisa akuti pindai murodhi asungwe, motanga kunjomoka futi kutaura sina kana basa rese, sina kana musoro. Kana musingazive politics kana kudzinzwisa, nyararai kuti zi, uyezve musangotaure sina kana nebasa rese. Hatidi vanhu vanotaura zvisina kana nebasa rese baba, hatisi tombozvida zvakanaka. Wanoda kuenda kunotaura zvakafumuka sina basa, zvisina rwendo rwerevolution, endai kuna Gambagwe, ndokwemunokwana ikoko. Ndokwenyu kuzvidhakwa nezvidhanana zvese nematsombi, magwavava, magumukumu, ndokwanokwana ikoko, ndokwanoperera. Kuleni usatiisire zvinhu zvakaita sana baba Chinogureka namaodhi asina musoro, wachingotuka vanhu. Ngavanyarare. Izvi nezvataura zvanyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu adii? Ari kuedza kuti vanhu veZimbabwe wasunungurwe. Chinogureka akangofanana neduta mututu riya. Haana direction. Changofanana chinhu chemunoti chiremwa, ungati impewa kuti shiri kuti chi. Haana kana direction, haana zvanotaura zvinozikanwa sometimes. Anongochomoka. Chiko ichocho chinenge ngozi. Hatinyarei mhani vanimi, tinyarei vana veZimbabwe, tinyarei singaiti. Mukataura zvisina basa rese kuti zvanzi nyoka yemabhunu izanirowa nezuro. Saka munhu akarowa munhu nezuro, kana achishanduka akuda kuisa rusununguko muvana veZimbabwe, vopti ashata papi. Iwe wanaka papi? Chii chawakaita? Chitiradza chemakaita michini musoro chinowanika. Because uyu atobreaka record. Ende kunyange mukamushora mukati ani nani ane njere dzinokwana, akapa vanhu muonoso. Comrade nyoka yemabhunu na comrade Bombshell. Wabereki wenyu murungochomoka mchituka vanhu, mimi na vanituka wana Nelson Chamisa mtuka wanani. Hawana kana grade 7 vaina pepa rekuchikoro. Chii chemunotaura panapa? Dai muzwa kusafa kuri vanhu munyika umu. Ezvino veZimbabwe yose, vana veZimbabwe, wakadzi wese uri muno angova mahure nenhau yenhamo. Hawachina kwekutarisa kana kwekubva wachienda, wangoita chisairo zvezvaita. Motaura zvisina basa rese. Panzvoti titaure zvekusunungura nyika, vanhu tisununguke. Nyika yedu haina rusununguko.
tingori munhamo kubva nguva yana Smith inge turi nani pane namwe tiri ende pane rimwe raitaura zvanzi munenge ugara tori nani pana iri simutauriri reZANU-PF Mutsango ndechipi chiri nani ipapo wose madhuna mutuna wose vanhu vaya vose muZANU-PF hamuna kana 1 kana umwe anoqualifyita kana president we ndiani tudzei upi tarisai waguzva zviri kuita Kembo maadhitori guwa riri kufamba but mungora arungoramba achisusukidzwa so achimanikidza nekumanikidzwa chiichocho chinenge ngozi munyika kuita kunge nyika yakagezwa negoka munyama iyo yakagarwa nemadununu kupuhwa vatungamiri vasina njere. Nyika yedu yakuda kutungamira haichadi mutongi, yakuda mutungamiri ine mutongi farao wane mwoyo yakasindimara, mwoyo wakaoma unge mutowo kuti doi rinooma rinoibva rikaoma rikaramba ririmo kukaita mamwe arimo kutadza kuti mwoyo sewe mutamba unoti kana rikangoda kuibva rakutodonha pasi hawana mwoyo, wane mwoyo wouroyi. Nyika haina rodhi, nyika haina maambulenzi, nyika haina makireni, nyika haina mishonga, nyika haina zvipatara, maticha haasi kubhadharwa, mapurisa haasi kubhadharwa, nyika yose iri kutambura. Masoja acho akangoti dununuzi, haana kana mari dzaari kuhora, wari kudya sadza nekebheji nenyemba kumabharaki. Mapurisa unoona anopuwa bhurukwa reoversize roti rinenge rakaita kuzara muchiunu, rakaita kupunyana remunhu akasofa kare, bhutsu yakaboka pasi inotoiswa makadhibhokisi mukati. Asi basa ndereunoruwana nevane vanhu, kutumwa kuita zvinhu zvakashata, kurova vabereki wenyu newaning'ina nemadzikoma nemadzisisi. Muri masaska mapurisa emuZimbabwe, ndakushora izvi zvisingaiti 100%, ndakushorai nayo. Nemasoja zvese hamuna kana chibetsero chemunoti munodhifenda nyika. Mwatadza, tarisai Abraham Traore Burkina Faso, tarisai peyawe, tarisai Zambia peyawe. Imi muchingotenderera kunge chizerere so. Chingotenderera kunge chizerere kunge chidzungwa mutsumwa. Munoti rwadzisa mani. Kumurai mazinifomu muzviri zvamakaendera kuno apfeka. Wabereki wedu akafira muhondo, wamwe madzikuru akafira musango wakati kana nhasi nekune mapfupa hatazivi. Hondo yamuna kuirwa moga mani imi ZANU-PF imi. Kusaturwa hondo yange isiri nawe kuseta isati tatozvarwa chete. Tipei mukana wekuti tipinde musango titsvage pfuti tirene izvezvi tipinde nemi musango macho sezvemakaita. Nyika isi yenyu hamusi makaisunungura futi. Mwamwe wacho hamuna kana kutongorwa hondo zvinoita saizvo wangotora zvavanhu zvisina kana basa rese. Zvangopinda zvichingoita zvezvinoda kuhamari dzenyika, wana basa rekutenga mota ane basa rei? Kuda kubhaya election, kutenga maelection. Masoja enyika nemapurisa muchisekerera zvakadaro izvozvo, muchipfeka magamba, muchimwira timu mazipoto, tii yacho inenge isina shuga inonzwira, ine maremoni. Futsaki idiot sapresident wenyu, idiot dambudzo chairo munangago, fuck off rubbish. Senda audio yokureni patikana singaiti taura sina basa iwe chinogure iwe kwana uri munhu mukuru futi sasa Gambagwe, endai munotaure muri kuchikitaniyo chaGambagwe muti kwanire mi.